King Vibes, High level, natural voice, action voice. From Ghetto Paradise in Depan, Red Eye Clan Wagwan, you've got King Vibes, you Major Titash, Raskeda, Tinto, you've got Alan. Peter Fara, Pane Gungo Tama, Peter Swaga, Pane Gungo Tama, Peter Traya, Pane Gungo Rega, Peter Fara, Pane Gungo Tama, Peter Swaga, Pane Gungo Tama, Peter Traya, Pane Gungo Rega, Peter Fara, Pane Gungo Tama, Peter Swaga, Pane Gungo Tama, Nani Vita, Pane Kutorika. Nani vienda Pane kutorika Peter Fare Kuti disasare Peter Fare Kuti disasare Peter Shinga Pane kutorangwa Peter Sama Peter Traya Peter Vita Peter Chanda Pane kungorara Peter Chanda Pane kungokara Peter Fara Pane kungotama Peter Swaga Pane kungotama Peter Traya, Pane Kungorega, Peter Fara, Pane Kungotama, Peter Swaga, Pane Kungotama, Peter Traya, Pane Kungorega, Peter Fara, Pane Kungotama, Peter Swaga, Pane Kungotama, Chafunga Vita Ita, Kutamba Samambota Vita, Ezungu Chidozita, Hapana Ngagumiza, Kanangagumiza, Kuntekwe Mapuriza. Tiyo wanungo akira, daima pahoa, manje tukuwaona, paso vangangodona, nengoma tatukurowa, nepo vangangorowa, nekuti wanopowa, vana vambokowa, takuimbisa tingasono rowa. Peter Fara, pane kungotsamwa, Peter Swaga, pane kungotsamwa, Peter Traya, pane kungorega, Peter Fara, pane kungotsamwa, Peter Swaga,